Inini ndinoti anditika. Zvekutengesa muviri it's not worth it because vazhinji vacho kwavabvunza havana dzimba dzekugara. Vazhinji vacho. Sisi pane masiya mapaka mota Samuel. Isisi manji vasikana veTouchline vaya vasikana vanotengesa muviri takatozvipira idhuorodha ikwatiri. Saka munodi kuita dhuorodha iyoyo pakutsvaga mabasa kana kuitawo tuma small project. Nyika yedu iyi nyika yakanaka kwazvo pakuti tikudzidziswa nehurumende kuita tuma programu tuma Inini ndakaita sasa panongona soti munhu nemunhu ngazvimirire nebusiness rake. Avomira nebhutsu dzavo, ini ndomira nekutengesa makumbo. Wozi ini ndotona sototi kutengesa makumbo kunotondiitira. Aenda andirega andibude imomo. Ndotofira imomo. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonze DJT1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. So chirongwa chedu Touchline awa chiri kupfurira mberi icho chatinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde vatinoti isisu ma sex workers. So thank you very much nekuramba muchititsigira. Zvichida chirongwa chedu tinonyanya kukurudzira kuti achitererwe nemwana ari pasi pemakore 18 years uye zvekare achitererwe nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko anogona kunge achizotaurwa panapa nevasikana vatinenge tinawo. Asi nhasi chiri kunyanya kutifadza ndechekuti tina guest watinawo tina vatete vakaona chirongwa chino ichi vakati ano mukomati 1 ndiri kuda kuti ndizokwanisa kupinda pachirongwa chenyu ndichitaura nevasikana vanotengesa bonde. Saka so regai timbotaure nawo tinzwe kuti nhasi zvakamira sei. Vatete makadii? Makadini. Tinofara ndoda kuti muti simudzei voice. Right, imimi zita renyu munoitwani? Ini zita ndinoitwa Tanaki. Tanaki. Alright, aiwa ndinotenda tinokugamuchirai kuno. Right, vatete makadiwo imimi? Tiripoedu makadiwo. Tinofara edu. Imimi munoitwani? Panashe. Alright, Panashe. Saka ndina Panashe na Tanaki. Right, right, tete Tanaki. Pamakaona chirongwa chedu muchizofona kuti maida kuzokwanisa kunge muchitaurawo nevasikana vanenge vachitengesa bonde, chii chakakubatai? Ndakabatikana pandakaona video rachipo namai vake. Nerimwe video randakaona rimusikana aidebata na mai. Alright, saka pane musikana aidebata namai, chii chakanyanya kukubatai ipo paya? Chakandibata pavideo riya ndechekuti musikana uya anditika aitaura mapoints asina kana nemusoro. Chose kuti atipe mapoints ari valid kuti why ari kudini ari kuita basa rekutengesa mwiri wake. Haana zvine musoro zvaakataura. Alright, aiwa ndinotenda. Thank you very much. Chimirai makadaro ipapo. Right, atete zviri kutobida here? Zviri kutobida. Alright, imimi munotengesa bonde? Hongu. Alright, munotengesera kupi? Inini ndinoenda kwakasiyana but especially kwandowanika ndogona kuwanika kunana Amigos Dikastiloko kana kuno kuyePwethi pabooster. Tichingofamba tichienda nenyika. Alright, saka zvekutanga kutengesa bonde izvi makazvitanga rini? Ndakazvitanga 2017. Alright, aiwa ndinotenda. So thank you very much. So nhasi tauya na tete Tanaki. Tete Tanaki mune makore mangani? Ini ndine 20 years. Mune 20 years? Alright. So nhasi ndauya na tete Tanaki vari kutaura kuti iwo vane mashoko avari kuda kunge vachitaura. Saka so imimi idebate anditika imimi muchatitaurirawo kusaidi kwenyu ava vachitsanangurawo kusaidi kwavo. Saka so ngatimbotangei na guest wedu atitsika nhasi timbonzwawo mashoko avo kuti zvakamira sei. Right, tete Tanaki muri kuti kudii nehama dzedu idzi kana kuti shamwari dzenyu dziri kutengesawo bonde? Imi mamutengese bonde kai? Anditengese bonde. Right, saka nhasi muri kuti kudii kunana tete kune hama dzenyu dzinotengesa bonde? Ini ndiri kuti kuhama dzangu dzinotengesa bonde it's not worth it kunge muchitengesa bonde nenhau yekuti
muri kuriska zvinhu zvakawanda muupenyu hwenyu for $5. Mari yekuti unokwanisa kana kutongoinhonga murodhi muno. $5 unokwanisa kungoinhonga, ndiri kunyepa. Nogona kungoinhonga. Saka muri kuriska njodzi dzakawanda just for $5. Okay. Zvirwere, kubayiwa nemapanga, zvakawandisa. Alright. Right, watete muri kuinzwa nyaya? Hanzi muri kuriska upenyu? Hongu ndiri kuinzwa. Muri kuti chii? Inini pari panyaya yekuriska palife apa. Isisi tatojaira. Kozi kunzvimbo dzatinoenda tinogona kusangana nemumwe murume anogona kuputitsira kondomu iwo usingazvizivi, wotozozviona aita sei aenda. Pamwe pacho unosangana nemurume anotokuudza kuti ndiri kutoda nyoro, wotozviita uchitoziva kuti chi ndozviri kutoitika. But tapedza ipapo isisu vasikana vanomira patouchline tinoenda, tine clinic yedu inonzi Sesha iri paMbare. Saka tapedza tinoenda kuMbare tonobayiwa mainjection kudzivirira zvirwere. Ndo zvatinoita. Muri kuzvinzwa? Ndiri kuzvinzwa ko pana uye mapanga aufa munokwanisa kana ngobayiwa nebanga. Izvo zvemapanga ndiri kuzvinzwisisa. Isisi manje vasikana vetouchline vaya vasikana vanotengesa muviri takatozvipira idual dai kwatiri. Saka munodi kuita dual dai iyoyo pakutsvaga mabasa kana kuitawo tuma small project. Nyika yedu iyi nyika yakanaka kwazvo pakuti tiri kudzidziswa nehurumende kuita tuma program tuma kana kuita zvehuku hazvirambidzwi. Tuma small project kwatiri tinonetsa because mari yacho inononoka kuti ibati. Zvafana nehuku pandichatanga kutsvaga kuti huku twangu tuma small babies pandichatanga kuti reza kusvika 6 weeks ndakatumirira ndisina mari kuti ndikwanise kuchengeta mhuri. Asi ndikaenda patouchline ndikaona munhu wangu anondipa $2 yangu, $3, $5, ndikazowana wenaiti akandipawo 20 mangwana ndakutomuka ndine kana $30 yangu. Saka ndikada kumirira huku manje zvinotinetsei. Indajera kubata mari everyday. Kune futi mamwe project ekuti unokwanisa futi kubata mari everyday. Akafanana napi titsanangudzirei maproject kuti kune project yakadai, kune zvakadai, kune zvakadai. Alright, ngatimboende kutuma small businesses zvinokwanisa kungoitwa nemunhu wese. Ndizvozvo. Vamwe vanotengesa hembe, masoksi chaiwo, mari unotoibata everyday sezvo takupinda muchando chatakupinda ichi. Mari unokwanisa kutongoibata everyday. Ende mari yachoka inenge yakatowanda kudarika zvamuri kutaura izvozvo. Haungapi munhu muwiri wako for $2. Inini manje ndatozvijaira because zviri zvekuita business izvo handichatozvigone. Ndatojaira zvekutengesa muwiri zvekutorana nevarume vakasiyana siyana pazuva more than 20 to 25 ndatozvijaira. Saka zvekuti ndizonzi dzokera kubusiness ita so zvinenge zvakutonetsa mandiri because ndatojaira tosangana nevarume vakasiyana siyana, different men every day. Iyo taurai tinzwe. Hanzi tajaira kusangana nevarume vakasiyana siyana. Muri kuti kudii? Atirambi kuti unokwanisa kana kujaira kana mabad habits handiti. Hazviri kuti kana uzvijaira chinhu chakanaka. Handiti mukuzviona. Majaira enyu kusangana nevarume vakasiyana siyana but basa ramuri kuita rakatoomarara kudarika wangowana mari yako. PaMozambique padhuze, paZambia padhuze, unotohodha kabhero kako 120 watowana zvekuita panzvimbo yekudini yekuramba uchitengesa chinyi muwiri. Unokwanisa kunge wazvijaira but hazviri chinhu chakanaka. It's never too late kuti utendeuke usiye mabasa akadini akashata. Alright, imimi kwamuri mabasa akashata here kana kuti zvakamira sei? Aiwa, inini kwandiri mabasa akanaka because ndatozvijaira. Pamwe pacho ndotosangana nemurume anotondudza kuti yaundidye mboro, ndotoenda ndotonodya murume wemboro otondipa kana $100 kana kungomudya chete. Ndapedza ipapo ndakutoenda kuchipatara ndotonobayiwa jekiseni rangu ndakutodzoka futi pabasa. Kana usiri mazviri unongochiona kunge zvakaoma, asi kana wava mazvirika zvezvakatokurerukira kuzoita mamwe mabasa zvezvitori hard kwauri because unenge watozvijaira zvezvatove mauri. Yeah. Alright, imimi chii chakaita kuti mupinde mbasa iyi? Inini murume wangu anga akandiroora inini. Akandihurira ndine nhumbu. Ndikambogara kusvika nhumbu yamu 4 months. Akaramba achizviita, ndo zvinhu zvakanyanya kundibata. Zvakandirwadza pandakadzokera kumba. Ndikasvika ndikagara ndichiona mama wangu achiita zvese achiita semva zvandirwadza, ndikati but inini zvitongori nani tongoitawo zviri kuita vamwe vasikana vandiri kungoona vachingoenda kumabhawa vachiita mari dzavo vachidzoka vachitochengeta vabereki vavo. Ndo zvandakaita. Alright. Muri kuinzwa iyo atete? Ndiri kuinzwa but chaunofanira kunzwisisa ndechekuti kuurirwa vanhu wakawanda unongohurirwa mudzimba. Hausi wekutanga enda hausi wekudini wekupedzisira. Just because wakasangana nezvinhu zvakadaro you don't have to take nonzi chinyi
careless nemwiri wako, kuva careless nebody yako kuti ndofana kuita zvakadai nekudai kuti ndiwane mari. There are better ways dzekuwana mari than kudini kuita zvinhu zvepabonde nekukechwa zvese zvamamuchitaura. Alright. Saka ndisati ndadzokera kwavari, imimi tete mati tetani? Tanaki. Alright, imimi tete Tanaki. Kurudziro yamungakwanise kuudza, because pane vamwe vanhu nhasi vari mudzimba ari kufungidzira kuti pamwe akarambana nemurume anogona kuenda patouchline. Pfungwa iyoyo makaitarisa imimi, ipfungwa iri muvanhu wakawanda here kana kuti zvakamira sei? Maonera amunozviita muri munyika kuti pane mumwe munhu ane murume ari kunetsana nemurume mumba, pfungwa dzake ari kufungidzira kuti pamwe nhasi ndikarambana nemurume wangu ndobva ndaenda patouchline, kana kuti kune musikana ari kukura ari kuti nini ndoda kuenda patouchline. Imi makazvitarisawo, muri musikana achiri kukura, achiri kuda kuendera mberi neupenyu, makambozviongororawo mukaona sei? Kunditaure kurudziro yandida kuvapa vanhu. Kurudziro yamunoda kuvapa. Alright. Inini ndinoti handiti kama zvekutengesa muviri it's not worth it, because vazhinji vacho kawabvunza havana dzimba dzekugara. Vazhinji vacho sisi pane masiya mapaka mota Samuel. Mota hatina, asi pekugara tinapo, tinotokwanisa kuzvilojera tichizvidzidzisira vana. Ndozvandiri kutaura kuti ukatarisa vazhinji vacho stendi dzimba havana. Sisi vataura kuti havana chini, wasiya wakapaka chini mota. Ndo zvinoratidza kuti idhiri risina basa. Ameno kuti mune muchizviitire henyu, but hapana. Munoroja imba yemari 150. Muri kuona vanoroja imba ye150. Toti hedu zviri naniwo hazvo, but still it's not worth it. Tikatarisa vanhu zvakafanana nevana vamuri kutaura kuti varoda kukura, woti ndikakura ndoda kuenda patouchline, kopa iyo zvakanaka. Tine vanhu vakaita kunge ana Zodwa Mkandla, handitika. She's a business woman. Akataura kuti akatanga from scratch, kutanga kudini kuita zvinhu zvake, angari aita zvema-tickets emubhazi what handitika. But izvizvi she's a millionaire. Haana kuireza mari iyoyo netouchline, akaireza nepfungwa dzekuti starte something, kustata mabusinesses and what haisi mari touchline. And inini I've never had a millionaire akareza mari netouchline. It's not worth it. Alright. Muri kuinzwa yatete? Nyaya ndiri kuinzwa, but tikatarisa zvavataura, inini handionese kuti kuva nemota ndo kuva munhu kana kuti kuva nemba kana kuti chii. Takatarisa sister nake, ivo pavatouya vauya nemakombi, inini ndauya nekombi, takafanana, tafamba netsoka. Ivo vari kutengesa, vane bhizinesi ravo rebhutsu, inini ndine bhizinesi rangu repatouchline. Saka ini ndongoona kuti munhu ngaamire nebhizinesi rake, ini ndomira nepatouchline ndichinyasa varume vachindipa mari, auya andipa dola, auya andipa pondo, as long ndichikwanisa kubhadhara mari here, ndichengeta vabereki, ndichengeta mwana wangu achienda kuchikoro, handina hangu problem nazvo. Touchline ndo yandisingasiyi. Alright. Ndanzwa kuti mune bhizinesi rebhutsu ishuwa? Alright. Imimi tete Tanaki, munotengesa bhutsu makazvitanga sei? Kuti ndizotange bhutsu ndakatanga nekuita ndakatanga nekuita musikana webasa. Okay. Ndabva ndareza kamari kangu kanga kasina kuwanda, kakari nani, ndobva ndatanga kutengesa, ndobva ndatanga kudini kuchengeta huku dzangu. Okay. Ndachengeta huku dzangu daro, ndabva ndaona kamari kaka ndobva ndakatotanga chini bhutsu dzangu. Okay. Ndichitokura nditika ini ndakakura ndine 2 mabrothers angu. Okay. Aindichengeta handitika sezvo ndisina baba. Okay. Saka nengoona wari chinyi vanhu vaingoitawo zvebhutsu izvozvo nekudai handitika. Ende ndakangoti ndoda kudini kuita the same thing handitika. Saka ndakangotanga nekutoreza kamari kangu kusvika zvadini zvaita, ndongotanga nekutongotengesa bhutsu straight. Okay. Asi izvozvi tichitarisa business renyu riri kukura, riri kufamba sei? Handingati ndine business hombe katori kadoko, but for inini kana zvinotondikwanira. Okay. Alright. Saka muri kutarisira kuti business renyu rinofanira kuti ritokure kudarika kubva ipapo? Alright. Saka ava manje vari kutaura kuti hanzi imi mauya nekombi, awauya nekombi, tasangana panapa tese, saka hanzi takafanana. Muri kuti hatina kufanana because mire ndi explain. Hatina kufanana because
zvandambobva kutaura kuti chinyi tapa example yani yazodwa mukadli handitika business rinoenda richidini richikura bit by bit handitika zvasiyana nekutengesa makumbo handisati ndambonzwa millionaire akabudirira nekutengesa makumbo handisi kuti ini ndichabudirira handitika ndogona kusabudirira futi but makumbo asiwa it's not worth it iyo atete inini ndakaita sasa pano ngona soti munhu nemunhu ngazvimirire nebusiness rake avo mira nebhutsu dzavo ini ndomira nekutengesa makumbo wozi ini ndotona sototi kutengesa makumbo kunotondiitira aenda handirega handibude imomo ndotofira imomo kana ndichongori mupenyu chete aiwa kuti touchline ndoenda ndatozvijaira zvatove mandiri handikwanisa kuzvisiya. Alright, hamuna hama here hamawo dzenyu dzinokuonai wanozoti kudi? Hama ndinadzo vamwe vacho havatozviziva ndozvandinoita. Imimi munoita mari pa short time? Isi mashort time zvinosiyana nokuti munhu auya nemari mumwe anouya achitokudza kuti ini ndine $3 mumwe anoti ndine 2 mumwe anouya kuti ndine 5 vemanight mumwe anokudza kuti ndine 10 15 20 zvichienda mberi ndo mafambiro azvinoita. Imimi Tete Tanaki pazuva mukatengesa bhutsu munowana mari? It depends kuti kune kwakamira sei. Alright, imimi pazuva munowana mari? Inini pazuva ndogona kutomuka ndine 50 kana zvakabhadhara kana zviri low ndogona kumuka ndiri kuma 30 25. Inini kana zvakabhadharawo ndine 200 kana zvisinawo 100 zvichidzika. Izvozvo ndizvo inini kwangu kambani kwangu inini ndikatomuka nditori ne50 iyoyo kana pa one day inenge itori right neichocalculate kuti nhasi ndikaita 50 mangwana 35 zvichienda mberi zvakadaro nditori nemari todarika vamwe ari kutomuka achitoenda kumabasa because mumwe munhu ari kutomuka izvozvo senge vanoshanda kukanzuro yawe munhu angona kusora achimhanya mutauni achimhanyira 80 cents inini ndararira ndatowana $50 yangu. But ndotoona unge ari kutomhanyira kutoone 80 cents atori nani pane ari munoziva kuti inini I believe kuti zvinhu izvi zvinoitwa pabonde handitika it's more spiritual than physical. That's why Bible rakatika you have to do it when you get married waroorwa kana kuroora ndipo unofana kudini kuitawo zvepabonde wamwe vanozokanganiswa hawo nekudai nekudai but I think kuita zvepatouchline it's worse because spiritually uri kuva connected kuvanhu vakawandisa which is very bad. That's why muchonoti vanhu vazhinji vanoita zvinhu zvakadaroka vanotaura zvinyadzi ameno vanenge vakaita kamwe kakufumuka mukatacha vazhinji vacho uyu ndiye gwandotanga kutiona akaita kakudini izvo zvekutaura izvo muri kuti kudii pakutaura malanguages paipa isisu zvinyadzi ndoitori language yedu hatitogoni kutaura zvakanaka. I think ndepano chete nhasi pekuti tiri kungochinjana kudai tichitaura but zvelanguage aiwa ndo kambani kwedu zvinyadzi kambani yedu chaiyo chaiyo hatinotaura handidonyepa aiwa isi hatina chinoera pabasa isu hatina chinoera ende zvi zvemaspiritual pedu pabasa vaitoshandisa mishonga mapostora mwe anoenda kumasowe vamwe anoenda kumashonga kozi iwewo wakamira patachirani paipa wakangomira kudai sewangobva kumba wongoyongosvika womira kudai unoonekwa nani hapana anombokuona saka isusu hazve kuchechi isusu takatombozvisiya tikata kutomboita zvenyika saka isusu kune zvenyika kundo kwatirimbotambira for now. Taura tinzwe bvunzai. Saka zvese izvi kugeza kubata tumushonga munozviitira just because muda kuonekwa nevarume tichida kutoonekwa varume kubva kuvarume tichitotsvaga mari kuvarume ivavo. Murume akakosvika akakuona ukageza kana nekamunamato kako wamhanyira kana kwamadzimai merekina kana wabva ikoko kana kuti wabva kana kwasekuru nhingi vaivai aiwa murume anoti achitomhanya kwauri plus varume zvimwe zvavanoitirwa mudzimba muna wakadziwa zvakasiyana nezvatinovaitira. Munovaitiri inini ndikasvika murume akandikotamisa dogistera ndinoda akanditi tastairi yakadai ndinoda akati simudza gumbo uise pawadrop ndinoisa ndo zvaanenge achida adzokera kumba kwake kwasi unozviitirwa handi mapanzwisisa mirani vandakubata kwaasiri kuzviitirwa kwacho ndo kwaanonyora kana pawiwu ndo anonyora mukadzi wake paimba kana ari maproperties unosiya anyora mukadzi wake anodi kunyorera iwe kuti ndakasangana nanhingi kutouchline akazondidai akadai haupo ichi chachihure manje anowanzisa ichi chihure uyu mukadzi ndewokumba ichi chihure ichi inini zvandiri kuitirana naye izvi imari idhirire mari chete achibva ipapa pakutoenda kumba kwake tikapedza zvatiri kuita akatongondipa mari yangu akutorawa pasi akutoenda kana akada akafunga futi nezvangu
anongodzoka mangwana osikonisira mari. Isikiri yekuti akabata mari pabasa kwaanenge aenda anongofunga kuti aiwa kuna panashi akutouya kutondipa mari. Inini ndaitika dhiri redu akapedza uromba kwake mari andisira. Nandotonongwa noti kujairire varume waya. Aiwa varume avambotijairire vai. Avambotijairire zvinosiyana. Varume avajairire vai. Zvine vanenge kuna murume anojairira zvakadaro. Ndoitori price yacho. Ndoitori price yacho iyoyo $3. Senge June unoya adunyepa. Kozi kunze kuri kutonhora. Akatobva kubasa itoya andopfura nepapa patouchline. Kana ndisipa ndofona. Uripi utokutsvaga. Alright. Muri kuti chitete tanake. Indru kuti anditi zvanambotaura zvezve kuti munongona basa remaprostitute anditi angati kumba hausi kumugonera kumba hausi kuzodai mukadzi agoni zvakadai but kune mukadzi ndokwano kana akufa anosiya maproperties achibva kukusira $3 ari kutenga grocery rate 200 kuenda naro kumba kwawo. Uri kuzvona saka it's not worth it. Shandai kwatiri sisu zvitori worth it because mari yo yanenge atosiya inenge ichitowedzera pane imwe yandine ndichida yandine ndinayo inotowedzera pamusoro peyo. Saka mari yo ndio yane ichitoda chero akasiya $1 kana $2 inotowedzera mangwana because hakusi kuti ndipese paanouya achirara nenika zvinosiyana. Pamwe pacho tete akutowirira ndakutofambidzana akutouya achitondisira mari nditori patouchline pangu amwe atondifonera uripi yakumba izvo ndosvika kumbotondisira kana mari obva aenda enda kutodzokera patouchline tonotsvaga imwe mari iye akutoenda kumba kwake. Alright, tete tanake tinditauraiwo imimi tikuda mbotaura kukosha kwemunhukadzi nekuti imimi tichitarisa matauriro enyu muri kuti imimi zviri kuita vana tete wedawo hazvisi right. Munhukadzi mwanasikana anofanira kuzvikoshesa semunhukadzi anofanira kuita sei kuti azosvike pakuzoita bonde nemurume? Munhukadzi anditika anofanira kuzvibata kutya varume kuenda kuchechi kupfekawo zviri decent. Handisi kuti a bit decent zvokuti kakuvharirawo dzimwe nyama because munhu anokurespecta wakaita kakudini kakukavhiridza mwiri wako kuti uzodini uzowana anokuroora zoita zvamunenge muchazoda kuita pamberi. Alright, saka munhu kana achinge aita mwanasikana asvika pakupfimbwa apfimbwa nemukomana kana nemurume anofanira kuzoita naye bonde here kana kuti akaita naye akanganisa I feel like anofanira kutanga arooro but kana aitawo mistake zviriko munhu wese munhu anditi but chandongoramba hangu ndechekuzosvika pakuzoda kuenda kutouchline. Kana pakanganisikawo pakanganisikawo. Iye munhu imimi muri musikana achiri kukura kune vamwe vasikana mati mune makore mangani? 20 years. Munhu wemusikana anofanira kuita vakomana vangani? 1. Anofanira kuita 1? Maybe 1. Yeah, 1. 1. Right. Usingachadiwa uinaye unoramba otsvaga munhu but waita 1. Ko ukarambwa unobva wasara usina munhu wochitangira ipapo kutsvaga. Alright, aiwa tinotenda. Ndikukunzwanisa ndaenda kuna atete ndoda mbokubata imbichana kuti ngatichinzwei zviri kunzi varume mudzimba umu havasi kuita vana mai vari mudzimba havasi kuita zviri kudiwa nevarume ndo zviri kuzoita kuti varume vavo vazotize vachienda kuna nasisa. Muri kuti chiinazvo? Not everything is about men. Pane zvakuti ukanganisawo munhu ngaangoite zvaanogona kana ari mukadzi wemumba kana kati zvakati handizvigona haazvikwanisi. Hatifaniri kubva kuti muve superior just because muri murume kana kuda kuzama kumanikidzira zvaunenge usingakwanisi kutsvaga validation kubva kwamunhu. Tinenge tichidawo mastaira mochienda kwamakanzwa kuti ndokwaari because imimi it's not like imimi muri perfect mumba macho. Aiwa hatisi perfect isisi varume hatisi perfect but pane zvimwe zvekuti mukadzi ukamuti uyatidai anoramba. Ini ndakangomirirawo zvangu saidi revarume. Mukadzi mukamuti uyatidai so anobva ati izvozvo muda kudini chibereko changu ndozvigona izvozvo ini muri zvakamakaona kumahure ikoko. Saka ndoita sei inini pamwe ndo zvanenge ndichida. Unochienda kwazvinowanika. Ini hangu as for me handitika
Dakuta ndakazvimirira hangu maybe ndazuwa hangu mukadzi wemumba nerimwe remazuwa nditi varume ka musabva mafunga kuti muri superior chokuti tofanira kunge tichikugonerai maengo ese every corner tofanira kunge tichikwanisa kuita zvese zvamunoda kana maona kuti inini handizvikwanisi munoenda kwazvinokwanisika kwacho because iwe tikada kutarisa imimi wacho isitoti kuti muri perfect pazvese handitika asi pane kodzero dzedu dzatinodawo sana baba. Kodzero dzipi? Idzodzo dzekuti tikataura tofanira kunzwika dzeizvozvo because alright atizinyaya muri kuinzwa here naye atete nyaya nyaya ndiri kutoinzwa ivo kana vachiramba kuti murume wako vati uyaitidai vakaramba izvo zvakwavari baba vako vakatongouya kwavari takutovapa tinonyare zvavakatongoti chakati takutovapa ndo zvatinotoita kozi handingamurambire kandiunzira mari ndo yandiri kutsvaga ndotoita zvaari kutoda zviri kutongoenderanawo nemari yake yandipa ndo zvandotoita. Alright. Asi mumba muya pane zvimwe here zvinorambika semunhu wemukadzi tomboti imimi pamwe maakushingirira nekuti munenge muri pabasa pane here zvinorambwa mubedroom ya? Vamwe vakadzi vanoramba tonzi ita kudai sonzwa kuti aiwa baba ningini handizvide handizvigone makazodzidza kupi izvozvo nekuti murume akubvunzire ko kangonzi ita chakati ingoita zvaari kuda amwareri aiwa chero asiri mwati murume wako unenge wakadaka murume wako iwo pawakaenda ukanoorwa ndowataura kuti uda murume ndiye kamurume wacho wapiwa naMwari saka iwe unogobva wazomurambira zvakati nekuda kwei. Alright. Aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka ngatichimbotariseiwo kusaidi kwenyu imimi. Pazuva munogona kurara nevarume vangani? Pazuva ndogona kutosvika nawo ma20. Because ndikakuleta wemashort time handizoendomhanya nevangani ndozowedzera weNight. Ma20 anosvika. Alright. Zviri normal here kurara nevarume 20? Hazvisi. Hazvisi tombori zvachose. Munhu anofanira kuita sei? Pakudi? Pakurara nemurume anofanira kurara nevarume vangani? Handizimbi kana waroorwa ko 1 ko kana usina handiziya. Alright. Saka imimi ma20 ndo pamunenge makabata mari? Isisi kuma20 ndogona ndine 50 kana ndiri kuma20 koko asi kana wakadzikirawo zvekuma10 angogona uri kuma30 zvichienderana nekuti unenge wasangana nevanhu vemashort time vari kukupa mari. Okay. Saka kana usiri mazviri unogona kuona kunge zviri kuita uyu zvisiri izvo. Saka zvinonetsa kuti uzviunderstandiwo kana usiri mazviri but isisi tiri mazviri tinotozvinzwisisa ende tatozvijaira. Alright. Saka imimi pachenyu munofarira varume vakaita sei? Inini ndoda uyu inini ndoda murume angoya nemari zvekuti aidha nekadora ane hombe aita sei chero angoya nemari ndinotomuda. Okay. Saka pamunenge muchirara nevarume 20 apa munenge muchitonakirwawo here mimi? Aiwa isisi manje hazvichazi zvekunakirwa isisi tichiteera mari chete. Okay. Inyaya yemari. Hanzi kunyepa. Aiwa inyaya yemari. Chero zvikanzoka uri munhu simbi yakaita sei unganakirwa nevarume 20 kana 10 varume hakuna zvakadaro imari inenge ichiteerwa pai. Imari chete yaunenge uchida. Alright. Ndo zvinoitika. Asi aripo here wamunototi uyu kana kuti munenge mune boyfriend renyu pese pamunenge muchiita apa munenge musina kana wenyu amudana naye? Aiwa boyfriend ndinayo but iyo inenge itori kwainenge iri but zvekuti ndiri patouchline inotoziva. Okay. Saka yanotongokudai muri patouchline kudai? Anotongoita zvekutoti anotondida ndiri ipapo because akatongondionawo ndiri ipapo. Okay. Naye atete munozvionawo sei kuti murume anenge achiziva kuti munhu ari uyu munhu wangu andiri kudana naye anoenda patouchline iye achimudawo? Anenge asingamuda anenge achinyepa zvake patanenge achienda kaikoko. Anenge achida kungopiwawo zviri kupiwawo vamwe. Zvakaita sei? Zvakaita sei? Uyu ari kuenda ona tikuti isisu ini ndiri murume uyu ndiri kuziva kuti tete wangu wari patouchline handitika ndotoendawo pakiu pane vamwe murume yeye munomutora sei? Anenge asingamudi anenge achida kungopiwawo zviri kupiwawo ari paline ipapapo handizivi but I feel like anenge asingamudi because hakuna rudo shanje handi munhu anokuda anofanira kukuchengera. Okay. Saka kana munhu hanzi rudo runochengera hamizivi muchisonga yacho but iyoyo. Okay. Saka munhu anokuda anofanira kukuchengera haangazombokuoni uchiitwa manyama mirire rongo neanhu 20 pazuva machisandurudzawo makasandurudza akadai. Saka anenge achingoda zviri kupiwa vamwe? Anenge akudawo mahara
anditi mukomana wako. Alright atete muri kuti hanzi munhu anenge achingodawo zviri kupiwa vamwe panenge paine rudo era. Inini nemukomana wangu nemufesi wangu tinodanana. Musi wane ndiri patouchline haambonditsvage, asi iye kana achida kunditsvaga inini anotondifonera kuti uripi, ndotomuudza ndiri kwakati, otonzodzoka kumba, ndauya ndiri kumba, ndotoenda kumba. Kana aripo handitoendi kozi ndotoziva kuti paanouya iye anotongosvika nemari achindisira, anotondichengeta. Kana aripo ndotongoziva kuti aripo auya, kozi nemufesi wangu ashandawo mukorokoza ashandirawo mazowe. Paanenge asipo ndiri kutouchline, musi waanouya anotofona ndiri kuuya kumba, musi wacho wandiende kutouchline ndonge ndiri kumba ndakangomirira iyi. Alright, pane mubvunzo wandoda kubvunza. Ishuwa here kuti ndonzwa mwarume vachiti hanzi mukadzi anonaka here zvechokwadi? Vanosiyana varume, kozi mumwe wangu unokuudza kuti unonaka, mumwe anokuudza kuti haunake, mumwe anokuudza kuti wakazara mvura. Saka vanosiyana, mumwe nemumwe anotaura zvaanoda, ndozvavanoita. Alright, ko idzo nhengo dzevakadzi dzakafanana here kana dzakasiyana? Dzinosiyana. Dzakasiyana sei? Mumwe anenge ane kadiki-diki, mumwe ane hombe, zvichienda zvakadaro. Saka ndokusiyana kwadzakaita, zvinosiyana. Saka zvingaita here kuti murume anogona kuti inini mukadzi wangu ndiri kumutiza kumba nekuti ane nhengo diki, kana kuti ane nhengo hombe, rega ndiende kune ane nhengo hombe kana kuti ane nhengo diki? Varume kana vauya kuzokecha patouchline paipo vanotaura zvakawandisa. Saka vamwe vacho ukati vateedzera ndiwo unonge uchitopenga, iwe uchitopiwa mari yako utongoita zvauri kuita utoita se usiyana nawo, kozi mumwe wangu nakuya achitokuudza kuti amai vekumba uko havatoite, iwe unoita zvisingaita, amai vekumba kwambuda mvura vandai pamwe nezvo kumba kwake hakuna. Inyaya yekungonakirwa nani? Newe chete. Saka varume ndo zvavari. Iye akangouya patouchline akauya kukecha kutongokupa mari yako, upiwa mari yako utongoita se utongokechwa, makapedza achitongobuda achienda kutongonotsvaga mumwe. Chete. Alright, saka imazira amunozviita, mukadzi anobudawo mvura here? Mvura inenge ichitaurwa yemvura yakaita sei? Anotobudawo mvura here zveshuwa mukadzi? Zvemvura izvo handinyatsooziva hangu kuti kuna vanobuda mvura chenenge yakaita sei papa handinyatsooziva. Ko imimi makaita sei? Inini vandosangana vanotaura kuti haubude mvura, ino vandosangana vatonzwa kuti unonaka, ndozvavanototaura vandosangana navo. Saka imimi mukaudzwa kuti munonaka munonzwa sei? Aiwa, ndenda kutozvibiga aka patouchline pai, kana uri munamatonda kutowedzera kugeza kuti varume vanyatsouya type netype mari ichiwanda. Pane chamunoda kuwedzera here atete? Pane zviri kutaurwa? Mudondibvunza. Alright, imimi mukukura 20 years hamusati manyanya kuenda kure, but muri munhukadzi. Chingava chokwadi here kuti nhengo dzevakadzi dzakasiyana kana kuti? Izvo handingazivi, mubvunza varume izvo. Asi ko maonere enyu, kufunga kwenyu imimi makazvitarisa? Amen. Because Mwari akati hatingambofanani, handiri kune vanhu vakareba kwoita vapfupi, kwoita vadhafu kwoita vatete, saka pamwe it applies. Aiwa, handisi kutaura nhengo dzevarume, ndikutaura dzevakadzi. Saka kana ukadhafuka zvinogona kuenderanawo nenhengo yako. Zvinongosiyana. I think sekureba vamwe vakareba vamwe vapfupi, vamwe vadhafu vamwe vatete. I think it applies kuzvese izvozvo. Alright. Vamwe vane tsoka hombe, vamwe vane doko. Alright, aiwa tinotenda. Saka so nhasi mauya, saka shoko ramanyatsa kuuya imimi makatitakurira nhasi ramuda kuudza vasikana vana tete wedu vanotengesa bonde nderekuti chii? Ngavatsvage zvimwe zvekuita zvine musoro, because mari dzavari kutaura hadzienderani nebasa ravari kubata, because vari kubata basa hombe. Varume naturally vanenge kutobohwa, saka 20 uchibhoeka ne1 uzoti 20, it's not worth it. Nyika ino maproject ekuita akawanda, kuchengeta tsuro, shiri, kuita zvekutengesa madomasi, mavheji, zvitori nani. Because mungangoti henyu chilata hachina, hanzi kungotanga ingori profit, kutanga neprofit. But handiti munotenga masipo ekuzora, idzo mishonga kun'anga dzamunoenda dzobhadharwa. Munobhadhara kun'anga kwe? Tinotobhadhara, mari yacho tetinayo. Hakuna. Mari tetinayo, kana uchikwanisa kuenda mun'anga kuratidza kuti une mari. Hakuna n'anga inongonzi gogo endasvika, hazviite. Unotosvika nemari mun'anga wotobhadhara, wotopinda mudare wodzwanzwa wafambira wotanga kutaura kuti sekuri ndafambira zvakati. Ndiri patouchline, ndinodawo mushonga yepatouchline. Ndoda kudai, ndoda kubatawo varume wakati, ndoda kubatawo varume vane mari. Ndozvazviri. Muri kuwanzwa zvavanoita? Ndiri kuzvinzwa, ndozvandandichizama kutaura kuti hakuna kusina mariski, even kubusiness kwacho zvitoriko.
utengesa madomasi, kutengesa maveji, wahodha tumaveji twako, wotengesa unongowana mari. Because chero kuchure kwacho kurungobuditswa mari, munoda sipo dzekugezesa, matauro, matoothbrush, chikafu chekuti udye uwane pekugara. Eno fuchi ikoko mashandira muri kuita muri kutoshanda zvakaomarara kudarika kubasa. Kutori it's much better kuti utsvage zvekuita. Aiwa isusu mashandiro taitona zvakatotirerukira zvitori easy. Kwatiri isusu zvitori easy. Da kubvunza something. Because ukadota even mubusiness macho chero tikati mishonga chero ari mabusiness varotobata mushonga. Saka business chaipo chaipo watobatirana mushonga. Saka ini ndichiona nditori zvanechitoita nditori pabasa. Nditori pabasa chairo kwetere kunyepa. Nditori pabasa. Maida kubvunza kuti chimi. Ndatokangana zvona chida kubvunza angazvitauri. Nachida kubvunza kuti chizvi. Ore ngentori rimwe point ndikairemember ndozodzoka. Alright. Anditeka. Ini ndo zvandozama kukuudza isister kuti chiure achibatsiri. Achina kana mungatoti henyu nachida kubvunza kuti asi mune unyope wekushanda. Pasina kana unyope kana kuti chi. Inini basa rando randakatosarudza. Zveupenyu hwangu ndo randakatosarudza ndikatona ndo basa randotodaro kuri anhu ari makasiyana siyana. Saka at 60 years mchange mchiura. Musati mamboenda kumavenues. Musati mamboenda kana kuholisi. Chete muri mwana mudika musati mane murume mungazviunderstand. Dzitoriko chembere dzikutogadza kutomira patouchline utokukidzana navanhu vadiki. Asone vachitokechwa. Vachitokechwa vachitoenda vachitoita mari dzavo. Pamwe pacho vachitokundawo vana vadiki. Saka imima musati mapindawo mumba kana kuroorwa mungambozvinzwisisa. Mune mwana? Munodota dzidzei? Aiwa inini mwana wangu handigare naye. Ndosaka ndakasarudza kuti agare kuna mbuya vake. Haafane kuona zvandinoita inini. Animanzwisisa pane point. Inini zvandinoita ndezvangu. Hazvinei mwana wangu handidi kuti mwana wangu aziye zvandinoita. Ndosaka ndisingagare naye. Alright, inini ndati hangu ini sei chiure achina penjeni va. Chiure chinonetsa kusiya. Mwana wako anorarama nini? Chinonetsa kusiya chiure. Imba watarota una. Ndochiri kutoita ndichengete mwana wangu. At the end nekufamba kwemazuva ikoko kana nekufamba kwenguva pamwe ndichatenga. Mari ichauya muchiuremo. Ndogona kutoiwana kudarika ari kutengesa musika everyday. Naimbo. Okutenga imba. Mastand achipa. Wongona kutonobhadhara deposit yako 500. Autonobhadhara deposit wakutanga kuvaka uchipedzisa kubhadhara muchani. Zvichitoendeka. Nechihure ichocho. Nyeperwa mahure kudhara ndo aitenga dzimba. Hand to mouth kazhinji kacho. Ndochokwadi. Hand to mouth ndokushanda muchipiwa mari muchidya. Zvinonetsa kuti vazvinzwisise nyaya dzechihure koziva vasihure. Havasati vambopinda muchihure, havasati varoorwa. Vane mukomana wa 1. Mutorina. Havatori virgin. Havaziye kana kuti chihure chacho chinofamba sei kana chinoita sei. Kozi musikana akavari virgin ka havasati vatomboroorwa kana kusangana nemurume. Saka hapana nyaya dzechihure dzavangatitaurira. Hapana nyaya dzechihure dzavangataurira. Ava nyaya dzavo dzavari kutaura dzana musika chichika. Ngano vanotsanangurirana nevamwe vavo vanoshanda navo. Kwete isisu. Isusu tiri muchihure kati tatone experience yacho. Hatingamboteerere zvinotaurwa nemavhijini kai. Iye vhijini asati asangana nazvo, asati anyengwa kawo. Aiwa, achiri musikana. Saka indomuteerera pachichantawa. Asati ane experience yekupinda imomo. Ona. Maana kunapo. Inini ndiri kuzama kuti anditika. Zvakafanana nekuti teacher anogona kutodzidziswa nestudent sometimes unoziya. Inini ndo zvandiri kukuudza kuti anditika. Nekuona kwandinenge ndichizviita anditika. Ndindomboona show yenyu pepe. Plus ndanga nditombori relative yaitomboita zvepatouchline anditi. Unotoona kuti munhu uyu ari kustruggle nelife yake. Pekuroja chepaatokwanise kana kutozvirojera anotohura ari pana mai. Ukuzviona mari dzamuri kuhurira sometimes ndedzedoro. Mazvona nyaya dzawo inyaya dzisina musoro dzekungotsvaga validation kubva kuvarume. Varume vanozondiona, varume vanozodai. That's not life. Hausi upenyu. Point anaizama kuudza yeye kuti inini ndinogara ndega. Ndozvilojera. Mari yangu yerendi ndikuiwana. Ndikubhadhara rendi ndega. Handiti ndikubhadhara rendi ndega 2 rooms dzangu ndozvigarira ndiri 1 mwana andigara nemwana. Ukaona ndakuita chihure chondirikugara mumba muna amai. Ndakuhurira doro. Ndatove balance. Handisi kuziya zvandakapindira muchihure. Ndakapinda chihure chechinerera chiya chekuti ndochingonohura ndichinakirwa nevarume ndichiita zvekumwa doro ndichiita sei. Aiwa ndikuhura tsvaga mari. Chengeta mwana naamai vangu nekubhadhara rendi kuti ndiwane pekuisa musoro. Anovapanzwisisa. Handingangohure kangu ndiri kuhura ndapedza ndakungoona kuti gogogoi ndauyawo kuzorara indichibva kubhawa. Nesina kukwana. Alright, aiwa ndiri kukunzwa. Alright. Saka imimi atete
muzori muri kutaura muri pamhepo imi hamuna mukomana zveshuwa here munopfimbwa kakunze handina saka muri virgin here alright aiwa ndanzwa alright so mune mashoko here ekugumisira atakuda kuti topendere zvedu chirongwa chedu mashoko enyu ekugumisira ndeyekuti chii mashoko angu ekugumisira ndeyekuti vanasikana vari kunze ukuku vana vechidiki musachiwe zviri kuitwa nanasisi vedu hachisi chinhu chakanaka muona sisi wandina wakanaka zvisingaiti musachiwe zvavari kuita hazviri kuti chinhu chakanaka kana kuri kuti upenyu hwaoma inini handinoti hazviri kuti zvakandinakira nditoriwo nemaproblems angu anotodawo mari handitika I remember ndichikudze ndiri moto ndakabva kuBulawayo manje ndototsvaga kuti ndoitawo sei ndakabva topinda marare manje da kutongoramba ndichiita zvandandichiita ndiri kuBulawayo ndaingotengesa bhudzi dzangu handitika but hazviroti kana wasvika sometimes pekuomerwa wotoona kuti kuenda kutouchline kuri nani kutouchline hakusi nani $3 uri kuriska zvinhu zvakawanda uri kuriska utano hwako uri kuriska upenyu hwako zvakawandisisa stereke pamari panzungu dzemari mari yekuti unokwanisa kuinhonga uchitofamba muroad if you start something maybe by next year by but one handitika maybe unenge wato pachidanho chihombe maybe unenge wasvika pane role model yangu Sodwa Mkandla anditika ndo role model yangu saka zvetouchline it's a no, don't do that even reputation yako inotodhakwa musociety kungoti hure apa uri kuhurira $3 azviti aiwa tinotenda nemashoko enyu akanaka mashoko ane dzidziso mashoko eumbiridzo mashoko ane uremu watete mashoko enyu ekugumisira takundopendera chirongwa chedu ndeyekuti kuti aiwa inangwa ndina zvakawanda zvekutaura pane zvekupedzisira sinangutaura kuti mutouchline handibve ndimo mangu imomo svika ndafa alright ko kunana mai vari mudzimba vari kuda buda mumba mavo muri kuwati chii kunana mai vari kuda mudzimba ngavasabude ngavashingirire madhorapondo avo iwayo vanenge vachiunzirwa nevarume aiwa vakadzi vari mudzimba musachive touchline nekuti maona sisi pana ache varipo pano vachitaura ndiri kuzvitaurira kusaidi kwangu kwete kwevamwe nana mai vari mudzimba ngavagare imomo ko zvinogona kuteedzera wobva wabuda mumba uya kutouchline wosvika kuya hapana chaunoziva wakutakurana nezvimwe zvakawanda zvausati wamboziva usati wambosangana nazvo mumba wozoguma futi wadzokera wakutanga kuda kunyengerera kudzokera kumurume anobva kuti kuti nandichada unenge usisina kwekuenda saka kuna vakadzi vari mudzimba garai mudzimba dzenyu right tinotenda mhuri yeZimbabwe ndo chirongwa chetenge tinacho nhasi ndofunga vairi vatatu vanokwanisa kunge vadzidzawo zvimwe zvinhu ipapa hanzi natete wangu inini kutouchline ndiriko watete wakati aiwa ngatibvei kutouchline vasikana vechidiki vachiri kukura musachiwe touchline muchiti zvakanaka zvakashata ndafara kuti nhasi taonawo musikana wechidiki achiri kukura achiri kuenderera mberi neupenyu ari kupikisana nazvo saka so thank you very much mhuri yeZimbabwe tinokutendai ngatisangane zvakare pane chimwe chikamu chatinenge takakubatirai touchline awa patinenge tichikurukura nevasikana ivava vanotengesa bonde watinoti masex workers so thank you very much karike kutanga kusvika pano musakangana kusubscribe YouTube channel yenyu musakangana kufollowa Facebook page yenyu thank you very much mazvita